kwedu no mabuja tauya no dzanyasi Nhau iro zuva rochipiri mwedzi uno wa Kakunguru. Tiri kutandano kunyepai nyaya inogona kubata vanhu wese kwese munyika medu no. Kwai zvezvi kunyanga dare reikweyo arati iro zvinobvumiwa ba kuti wana sabhuku nevamwe wagoreketa kuti paribe vanhu vanopfekera mbasha dzakadari nguva dzakadari. Zvakaitika mushure meunge sekuru Peter Mukuna wabhadharisiwa mbudzi nomadhora 20 kuAmerica nasabhuku wavo nokuti gwicho ravo rakanga rabatiwa rakapfekera mbasha tsvuku nguva yekunaya. Izvo zvaiti zvinobvumiwa ba pamutemo yenzvimbo ikweyo. Pakaita kunyangariwa rekai tigoona kuti vanoringana nezvetsika nemagariro vanozvibvumira chere kuti zvirambe zvichiitika izvozvi kana kuti kwai kune kwakunzi maita kuera kurima nochisi. Kugokwe kabunyuni kwai kunenge kuino sarudzo pokare zuva rochi21 mwedzi uri kuteera yu 27 August pachirungu. Pakaita kunyangariwa rekai tigoone mapato kuti achakuita zvakaita sei kuti wanhadzirire kuenda kusarudzo ikoko. Bato roCCC riri kutsvaka rubatsiro norutsigiro rwavanhu wese kuti waenderere mberi nokuenza wachireketa kuti #FreeTheNyatsime13 kwaiva ni13 ndi Jobosikara, Godfrey Sitole, Precious Jeche, Odious Makoma, Mishek Guzha, Shepherd Bulakazi, Tatenda Pindahama, Enoki Tsoka, Zex Makoni, Emmanuel Muradzikwa, Chauya Shopa, Rowan Tsoka naZefania Chinembiri. Aidi wari kuchema kuti vanhu wando kunyatsime wakagwarashiwa dzimba dzavo vamwe wacho asi wese wakandosungiwa unzi kwai waita zvomhirizhonga. Rekai tigoringe kuti kunyirana kwacho kunosvika papi nowakuru womutemoyo. Ticharamba tichindokunyepai kuti zvinenge zviri kutekaira sei ipapo. Zvomunyika medu zviriba anokona idi nyasi uno magamba akahwira hondo risununguko wari pasi po bato rozipura kwai wagoda kuti waite zvokuenda kuratidzira havo wachifamba wachirangarira mukuru wavo Joshua Mqaboko Nyongolonkomo Nyasi. Izvi kwai zviri kuda kuitika mubulawayo wakanga watobvumiwa kuti wazviite asi papa kwai Nyasi mapurisa azondomukira kuti kwete zviri kudikana ba kuti zviitike kwai nomhaka yekuti wari kupfekera mbasha masikipa oyero. Pakaita kunyangariwa ukaona wara hweyero hwakukonzeresa kudari kuti nyangwe newakahwira usununguko wanorambidziwa kuita zvavanoda munyika yawakahwira. Pakaita kunyangariwa rekai tione kuti wanosvikepi. Dai munhu wese akandomukira akandopfekera yero kuti wasaye kuti wazviita sei. Rekai tigoringe kwazvinoperera izvozvi. Hofisi yawaMunangagwa Nyasi yagoburitsayo kuti akamboita gurukota zvinoitika munyika panguva GNU Giles Mutsekwa kwai achapuwa rubatsiro rwokuikiwa nohurumende. Aiwa tiri kuvarwera manja rekai wachengetani havo tinozviziva kuti ndo zvavanogona izvozvo. Munyaya yadoka iri kuvhundutsa nokushamisa vazhinji kwai Wapwere waRobert Mugabe mushakabvu wagobisa nyaya yavo kumataraudzi mhosva yavanga wari kupikisa kuti afukunuhwe paakaikiwa. Wotoona kuti paita kunyangariwa heno kuti peno wari kutungamidza matumbu yavo kana kuti wada kuti warambe wachipuwa zviri kubva kuhurumendeko pariba agoziva kuti zviri kumbotekaira sei. Gweta ravo riribe zvinhu zvarareketa panhau iyi. Ticharamba tichiringa kuti inenge ichitekaidziwa sei asi kuona kwedu aiwa waakuchimufukunura peno ndoko wakatemba kuti kuchaita kuti upfumi huite zviri nani. Heno mabuya angu ticharamba takandoringa. Mhuri yokwa Oppenheimer kwai itori mumataraudzi mhosva izvezvi iri kuda kurambidza vanhu vari kuchera zvichehwa zvavari kuchera mupurazi ravo rakakura mahekita zviuru 65. Pakaita kunyangariwa unosaya kuti kohokonai purazi rakakuritsa kudari munhu mubodzi mhuri ibodzi sei renge ribe kumbobisiwa kana kudamuhwawo nehurumende zvakaita mapurazi wamwe wese. Unotoona kutoti ipapa pane aiwachengeta peno akapfa munhu yaaiwachengeta zvaakuramba zvindonetsa asi tinozviziva hedu kuti kune vanenge vachitoja vakuruwo pane vari kuchera mupurazi imomo wachiwachengeta. Heno kuti zvichapera sei ticharamba takaringa kuti kumatareko inoitekaidziwa sei nhau iyi.
nozuro manhokonhoko takafara kwazvo kuFrance Zimbabwe. Chikwata choRagibhi chakaita kurakasha kushapura noshamhu chaiyo. Kana mapurisa emedu anoshapura bamushapuriro iwoyo wakashapura chikwata choIvory Coast nozvigoedziwa zvinoita 37 ku10 tiri kuvarwera manja. Peno iwawa ndo wachaita kuti nyika yedu itande kupokare kufarira zvomutambo, nokuti wakomana wenhabvu zviri kuramba zvindowakuwadza, zviri kuramba zvindowavhiringa. Rekai tigoringe kuti wachazvikona chere. Iye tichiringa zvenhabvuzvo, mitambo yoPSL yatambiwa nyasi. Chicken Inn yachaiwa 3 noFC Platinum. Harare City ikachaiwa 2 kukabodzi nomakepekepe. Black Rhinos ikabva yachayawo 2 kabodzi kuHerentals. Muzuva ramangwana kwai kunenge kuchitamba Ngezi Platinum noBoso kuBaobab. Dimbare inenge ichihwapurirana bhora anotriangle muNational Sports. Bulawayo Chiefs ichihwapurirana noCrambon kuLuveve. Apa Manika inenge iri kutatsurana noBulawayo City kwaMutare. Kusakubva Hwahwa kwai inenge ine Tenax iko kuAscot. Rekai tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. Wanoita zvokufara nokuziva kujamari ana mari matombo wariko izvezvi wakaungana kuDurban, kwavari kuita Durban July, kwavanenge vachiona hawo mahachi achiita zvaanoita, asi musaiti muri kupuhwa mari Mhanduwe. Kana muri kuda kundoona vanhu vanonzi mpinga chaidzo ndo wazere ikweyo. Nyasi uno kunenge kuribe munhu anoda kutsvakana nomumwe wache, nokutoti ipapa ukasaya mbi yako woziva kuti aiwa atoenda nowasvinu, pakaita kunyangariwa chaipo. Wakomana wamapurisa wopasi rese wanozikana nokuti Interpol kwai wasunga vanhu vakawanditsa kusvika 120 munyika dziri pakati nopakati kuenda kumadoka zuva kuAfrica. Kwai vanhuwa vari kutekaidza pfuti nozvimwe zvisiri pamutemo zvakanaka chaizvo zvawaita tiri kuramba tichizvirwera manja. MuSouth Africa nozuro unowagobudisa kuti wasunga mumwe muNigeria kwai ari kuita basa rekubira vanhu mari padande mutande. Ukaona watehwa nowaAmerica kutehwa waAfrica woziva kuti pakaita kunyangariwa. WaAmerica kwai wakatomukumbira kuti tiri kumudawo ngauye kweduno timutongere kweduno nhau dzachedzi. Heno kuti zvichatekaidziwa sei? Chedu kuroramba takaringa tichigokunyepai pazvinenge zviri kuitikapo. Wari kuratidzira kunyika yoLibya kwai izvezvi wari kudaba zvokunyengerera kana kujairiwa kureketa kuno watoita kupisa umba yoparamende ikweyo kuguta rinonzi Tobruk. Paita kunyangariwa chaipo. Izvezvi wari kuramba zvikuitika zvohurumende yavozvi. Heno kuti zvichadini, zvichapera sei ipapa. KuSudan pokare wari kuendera mberi wachitoramba wachitoreketa kuti kana mukatoti upfura kutiuraya munotipedza batese, asi tiri kudaba kutongiwa nemi. Heno kuti zvichapera sei izvozvi, ticharamba takandoringa tichindoshuvira kuti kuite kudekara. Masoja anofanira kuti abenhukewo kumabharaki zviite zvakanaka, kuwareke kuramba wachindopinda munozvomatongerwo enyika zvinhu. Kwaino nyika yeScotland ichaita zvokuti imbobvunze vanhu vayo kuti wari kuda chere kuramba wari pakati nokubatana noBritain. Pakaita kunyangariwa ipapa. Unotoona utoti wanogona kutozvihwina. Kwai gore rinouya mwedzi wa10 ndo pawanenge wari kuita sarudzodzo dzokuti warekete kuti wari kuzvida chere kana kuti wari kuzvidaba. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichienda kupi. Asi mukandoona waramba ipapa wabuda muBritain, motoziva kuti zvatinogara kureketa kuti yawe wamhera mukubenhuka ndo zvinenge zvaakuitika. Ndo kuparara kwemadzimambo kwaireketiwa nguva yawe painenge yakukwana izvi. Kakotokotoko nhabvu Cristiano Ronaldo kwaikareketa iko kuti kachadaba zvokuramba kari kuManchester United, kakumbira kuti kabvumidziwe kuti kaende. Rekai kaenda hako, kakaita tusvinu kakatibatsira dai takaita kunyadzisa chaiko mwaka wapfuura webhorayu. Heno mabi angu kuti mbani achagouya kokatsiwa, ticharamba takaringa nokuti palibe kana mubodzi ari kutengiwa kana kuti watanyepiwa kuti ari kutengiwa nochikwata cheduchi, pakaita kunyangariwa. Tichiringa mutambo woRugby, South Africa iri
tatsurana izvezvi chamupirigori chawocho chavari kuchiita noChikwata choWales. Kureketa kuno waripo wari kutamba bhora racho rati raperaba, tinozokunyepaipo rinenge raperera kuti wanenge wajiwa chero kana kuti wanenge wazohwina, asi kureketa kuno wachakajiwa. Tiri papo mabuja ako sondo rino tadifamira pano, ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.